tinotenda mwari zvikuru mvedundimwari vakanaka tinotenda kuti tasangana zvakare neni muranda wache dok ernest muzuva ranhasi kuti tisimudzirane kuti tingotaura nyaya yeumambo wokumusoro kudenga mundiregerere ndatinonokei nekuda kwenetwork asi ndinotenda kuti nenyasha dzamwari tichakwanisa kuti tinge tiri tese for the next 10 minutes or so regai titange nekurumbidza mwari muzuva ranhasi titange nekuva pambiri titange nekuvaonga nokuti vakatinakira kana toyambuka jodani tigofamba mumweya kana toyambuka jodani tigofamba mumweya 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 Mweya, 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 mweya. Tigo fa mbamweya, kana to Jodan, Jordan. Tigo fa kana toyambuka Jordan. Tigo fa mbamweya, mweya, mumweya mumweya, mumweya mumweya, tigo go fa Kanato Yambuka Jodan, tigo fa kana toyambuka jodani tigo famba mu mweya mu mweya mumweya, mweya mu mweya mu mwari be k'umusoro kudenga ngo abatibonere nyashya mwari vekumusoro kudenga ngavatiitire zvakanaka muzuva ranhasi mweya wangu uri kunzwa kuda kusimudzirana nemumwe munhu mweya wangu uri kunzwa kuti mumwe munhu dai watarisa kumakomo ikoko rubatsiro rwedu runobva ndangoti ndichiverenga bhaibheri soko ramwari ndasvika pakuverenga nyaya yakanyorwa kuna exodus nyaya yekubuda kwavana vaisraeri mukati wenyika yeijipita mavakanga vari muutapwa kwemakore namakore kwatinoziva kunzi vaikanya zvitinhanamate vachizvipisa neuswa zvino panotumwa muranda washe mozisi kunyika yeijipita kutichienda undosunungura vana vangu kunyange vakanga vasinganyatsozvitendi zvakanaka asi mukati mavo makava nemufaro zvakaitika zvakaitika kuzosvika iro zuva farao raakati ndatenda hangu chibudai muende pakaita kupemberera pakaita kufara ndiri kuda kutangira ipapo ndichiti iwe wakanditarisa muzuva ranhasi ndinotenda kuti musi wawakatendeuka ukazviiti wagamuchira jesu sashena muponisi wako musi wawakatendeuka ukazviiti waakunamata mwari mukati mako makava nekufara kukuru mukati mako makava nekurumbidza nekuti vazhinji vedu sekuziya kwandinoita tinotendeutswa nekuda kwenemacircumstances vamwe vanotendeuka nekuda kwokuti vanenge vaine urwere hwavari kutenda kuti vakatendeuka hunopora vamwe vanotendeutswa nekuda kwematambudziko avanenge vachipindana nawo akasiyana-siyana kuti maybe ndikatendeuka zvinhu zvangu zvingafambawo zvakanaka vazhinji patakatendeuka takafunga kuti zvinhu zvese zvaakuzofamba muchechetere mvura yeguvi vazhinji patakatendeuka takafunga kuti mwari vatiwanira nyasha nokuti zvinhu zvangu zvese zvaisinditambudza isgonabnom amba uchinamata uchitsanya uchipa uchitawo zvese zvinounoudzwa kuchechi kwako wakazoona kuti matambudziko they are not very far from you Wak wakazoona kuti kutambudzika maybe kwakatoshanduka kune mumwe munhu zvikaita wese kumwe mumwe munhu zvikaita sezvawedzera mukati mako ukatanga kuzvibvunza mibvunzo yakazvibvunza vana vaisraeri vati fambe fambe vanosvika pagungwa vana vaisraeri vachitarisa vanoona gungwa vachiti cheu vanoona a zvairi hondo yaijipita iri kutevera <laughs> mwari vekumusoro kudenga vatiwanire nyasha vakatanga mukati mavo kuzvibvunza vazhinji vakachema vakatarisa kuna mozisi konhaiwe ndiwe wakauya uchizviti watumwanamwari tikatokubvunza kuti mwari vako vanonzanu ukati vanonzi im ukati ndiwo iwo vawachava aativakakutuma kuti uzotiburitsa munyika yijipita utiendese kunyika yechipikirwa ndiyo here nyika yechipikirwa kuti tifire pano pagungwa nokuti tarisa gungwa mberi kwedu tarisa kumeshure kwedu hondo yafarao iri kutevera tinozviziva kuti hondo ipainosvika patiri pano kufa chete chete wakadi yedu kutisiya tiri ijipita ikoko kwataita mbudzwa asi vazhinji vedu takanga tiri vapenyu zviri nani kuti dai takafira ejikuta nokuti makuva aiveko vakatanga kuzvibvunza vakatanga kuzvidemba ndiri kuona mumwe munhu nhasi ari kutozvidemba mukati momupenyu hwake kuti maybe my life before ndisati ndakunamata was better maybe my life before ndisati ndarumbidza jesu was beter umwe munhu ari kuona zvinhu zvichimuomera mariyeji yake kubva paakanamata haina kunaka marelationships ako kubva paakanamata hapana inofamba kubasa chekubvopaukanamata zvinhu azvifambi zvakanaka asi ndaida kuti uimbe uchiti kana toyambuka jodha Tigo Famba Mwea Kanato Yambuka Jordan. Tigo Famba Mwea Mwea, Mwea Mwea, Mwea Mwea, Tigo Famba mmea. Mmea, mmea. Mmea, mmea. mumweya mumweya tigofamba mumweya inzwaikahma dzangu ndiri kuti chiiko kuno mumwe munhu nhasi kunamata kwako kwa, hakupedzi matambudziko asi kunokuita kuti paunosvika panguva yekutambudzwa unenge uchinyatsokuziva kuti handisi ndoga una jesu kristu mumwe chete zuro nanhasi nekusingaperi avo vanokusimbisa panguva yekutambudzika teererai kamunzwe vana vaisraeri wa vakafunga kuti rwendo rwapera vana vaisraeri wa vakatarisa kumashure vakafunga kuti ndipo pataperera pano izvozvi ndiri kuona mumwe munhu ari kuti upenyu hwangu ithink hwaperadiha ende piko mwari nekutambudzwa kwandiri kuitwa ndichaende piko mwari nokuti gungwa tarisai riri kumberi kwangu vavengi vangu baba vanondigara matare vavengi vangu baba vakatondiita it right of ari kuti akatarisa upenyu hwake ari kuna pasina kana chinobuda ndiyewandatumwa namwari muzuva ranhasi na munhu iyeye kuti ndizokutiimba uchiti kana toyambuka jordan tigofamba mumweya kana toyambuka Tigo <Sings> famba bam, yeah, mue, yeah, mue, yeah, mue, Tigo yasvika zvino nguva yako yekuti uchiyambuka gungwa ringavapo mudikani mukati meupenyu hwako rekuti ukatarisa hausi kuona airway out but jehovha varipo vachamira setsvimbo muruoko ramozisi igorova mvura igopatsanuka nepakati ugowana pekufamba ugotaurirwa uchinzi vaijipita vese vauri kuonava hauchazovaonizve mukati mwoupenyu hwako umwe munhu aida kudhikirea masikati ano kuti mumwedzi uno waaugasti baba ndinoda kufamba muka mweyamumwedzi uno waagasti baba ndinoda kuyambuka jordhani mumwedzi uno waagasti baba mwe, mwe, waoktoba mwedzi wangu wokuyambuka mwedzi uno waoktoba baba ndiri kuzoyambuka joridhani mwedzi uno waoktoba baba kunyangwe kumberi kwangu gungwa ririko kunyange kubaba kumashure kwangu vaijipita varipo asi baba tiri kuzorova necvimbo inonzi munamato tiri kuzorova gungwa nechimbo inonzi kutenda tiri kuzorova gungwa baba nechimbo inonzi prise and worshiping mwezi edzi uno waotoba baagonapass through mumwedzi uno waotobe my brea throug is comin mumwedzi uno waotobe baba iseemysef on he oth side nokuti ndiri kuzoyambuka jordan ringavapo dutu baba pakuyambuka asi ndinaye jesu kuti ndikamumutsa anomuka woti peace b still ndiri kuda kutaurira mumwe munhu masikati ano ndichiti taurira mariaji yako kuti peace b stil mariage im gona cross oe in this monthof otober ndiri kuda kutaurira sister nditi o o ii o oh, yeah, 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 yeah. rivasha kahaya shapepena ringa yavaha rinzwa kandikutaurire ndichiti mumwedzi uno weoktobe mwari vari kundituma nesoko kwauri kuti wakuzoyambuka joridhani wakuzoyambuka iwewe zvingaite sezviri kuoma right now at that job but youare gonna cross over listen unto me listen unto jesus and listen and meditate unto the voice of god for its saying unto you today tsvimbo yemunamato yekurova gungwa iripo tsvimbo yemunamato yekurova gungwa iripo ende uchafamba nepakaoma kwete kuti uchafamba nemumadzaka bodo ukaona madzaka achiripo dont cross nokuti nguva yekukrosa isati yakwana kana nguva yekukrosa ye anamwana waisraeri kana nguva yekukrosa yakwana mukundi kana nguva yekukrosa yakwana my bretheren punofamba nepakaoma kana pasati paoma hanzvadzi rega pambooma mhani rega mariagi imbooma rega basa rimbooma nokuti ndoo ruoko rwamwari parunoda kuratidzwa are you with me this afternoon are you with me to declare over your life that o oh yesha chipatsanuka ndifambe chipatsanuka ndifambe i can see abrick warl in your life hausi kumbozviona zvichifamba si relationship yako ukatoti hausi mm. kutomboona pane chinoitika pabasa pako chaipo maualifications unawo so zvese zvakaringana but ukati hausi kutomboona mm, chinhu chinofamba listen to me today listen to me today in this month of october your breakthro is coming unto you uchaimba sekuimba kwakaita vana vaisraeri vachifamba nepakaoma uchaimba sezvakaita vana vaisraeri vachibata madziro emvura uchaimba sezvakaita vana vaisraeri vachiona vaijipita wa vachisara uchaimbae avana vaisraeri vachishamiswa nekuona gungwa ravakanga vasingatarisiri kuti rinopatsanuka richipatsanuka vakaimba vachiti kana toyambuka jordhani tigofamba mumweya kana toyambuka jodan tigofamba mumweya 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 muweya mumweya mumweya ndiri kuona mweya wamwari uchiuya pamusoro pemumwe munhu ndiri kuona the spirit of god that gives you power i can see strength coming from the lord i can see the lord strengthening you this afternoon i can see the lord opening opportunities for you this afternoon i can see the lord giving you abundance this afternoon i can see the lord healing you this afternoon i can see the lord vachikusimudza kubva kudurunur vachikuisa pachigaro masikati ano ndiri kuona mweya wamwari uchidzika pamusoro pe wako ndiri kuona mwari vachikupa another dimension ndiri kuona mwari vachikupa wisdom ndiri kuona mwari vachikusimudza iwewe ndiri kuona mwari vachikusimudza kubva pane kumwe kubwinya vachikuendesa pane kumwe kubwinya ndiri kuona mwari vachizarura that weding yanga yaakuda kuparara ndiri kuona that boyfriend of yours achakufonera mumazuva anotevera ndiri kuona paine basa ramakaapulya makore nemakore apfuura ndiri kuona muchafonerwa basa iroro richiita ndiri kuona mhai muchatanga kushamiswa nekushanduka kwababa ndaona baba vatendeuka vatanga kunamata ndaona baba vaakutokunetsai kut handei kuchechi ndiri kuona mwana anga achirwara mukati membe achipora ndiri kuona mumuviri wenyu mhai ndiri kuona hialing inotangira mukatikati nokuti hiling haisi yepanyama yekunze inoda kutanga kupora kubva pamwoyo kuso dhat mugone kufamba mumweya nokuti ndaona vari kufamba panyama hapana zviri kufamba hapana zviri kuitika munongoti mukavhura maziso mukatarisa munongoona ari mabrik wall mukavhura maziso mukatarisa munongoona kuomerwa mukavhura maziso mukatarisa munongoona zvinhu zvese zvisingafambi zvakanaka

tinaye jehovha ari kuda kupa runyararo mukati meupenyu hwako runyararo ruchakufadza pakuyambuka mudikani this is the month for you uyu mwedzi uyu hauna kungouona mahara uyu mwedzi uyu hauna kungoitwa mahara but wakatoitwa kuti upenyu hwako huve nevandudzo wakatoitwa kuti upenyu hwako hushanduke hwaida kuimba neni masikati ano tichirumbidza mwari as we are crossing over because this is our month to cross over are you ready mukundi tocross over are you ready mudikani tocross over are you ready my brother to cross over are you ready my sister to cross over yes Yes, this is your time to cross over. For this is the day that the Lord has made. And today the Lord has chosen you. And today the Lord has remembered you. And today the Lord is saying unto you, stand up and get up and let's go. Stand up and get up and let's go. Because it's time for you to cross over. hanzi soko rakabva kuna jehovha richiti vaudze kuti vaende mberi kunyangwe mwari vaiona gungwa kunyangwe vaiona kuti gungwa iriripo asi mwari vakapa soko rinoti endai mberi ndiri kuritaura soko iri mukati moupenyu hwako ndichiti enda mberi maisiste endai mberi mama endai mberi baba endai mberi tete musatarisa kumashure musadzokera kumashure nokuti mwari vanokudai uye destini yenyu iriko mberi yakanaka ngatiimbetese tichiti Kana to yambuka jodan, tigo famba muweya. Kana to yambuka jodan, tigo famba muweya. muweya, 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 tigofamba mumweya mumwea muweya mumweya mumweya mumwea mumeya tigofamba mumweya kana woyambuka jodan uchafamba mumweya kana woyambuka jodan uchafamba mumwea